I'm telling you, because the only working president dies of COVID. These lazy ones, they are staying. How does COVID miss Mnangagwa? You can't have that. So we want a president like that who goes and sit there. But even before you go as a president, already you have an intelligence of what's happening. Work out. Point 5 Creative Studios. Feel the story. They know the story. Like Souls, Mind 5 Creative Studios. Ukaona ubenzi nungo urombe wababa vako wakuonekwa nevamwe vana vepa next door woziva kuti yeshi uri panguva yakaoma. Ndozviri kuitika kwatiri vana veZimbabwe kuti ubenzi unyope wababa vedu baba vaMnangagwa wakuonekwa nevamwe vana veku next door. To an extent yekuti vanoshuwira kuti dai akafa zvake neCovid uyu anetsa vanhu ashungurudza mhuri yeZimbabwe dai akazorora. Koseiko vatungamiriri ana baba varidzi venyika vachiita zvavanenge vachiita izvi? Vane nungo ndo vanosara, mbavha ndo dzinosara, nhubu ndo dzinosara, marapatsetsetse ndo dzinosara, nhundiramutsime ndo dzinosara. Vakanaka vacho vachitorwa sei? Abvunza Julius Malema zvikanzi, ko sei COVID yakapotsa Mnangagwa? Ndo zviri kushuwirwa nevamwe vana vekune dzimwe nyika. Vanotoshuwira kuti dai mutungamiriri wedu wenyika akafawo neCovid, pamwe nyika yeZimbabwe ingadai yakasununguka. Pamwe maZimbabwenza ari kunyika yeSouth Africa angadai ari mashoma. Ndangoya nako kanyaya kakangondinakidza zve2 minutes ndikati regai ndikaise kuruzhinji muzvionere mega. My name is DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndakuti ndikusiyei muchiona video ra Julius Malema achitaura iwo mashoko andakuudzai aya. Enjoy. Usakanganwe kuenda usina kuisa comment comment section uchitaurawo mafungiro ako nemaonero ako. Esomi DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes to inspire for now. Let's meet in the next video. Their hands. The president must, you know that president who died in Tanzania of he died of COVID. I'm forgetting his name now. Magufuli. Magufuli goes to a government project, arrives there, and then there's no progress. Who's the owner? Lorato is the owner. Where's Lorato? He's not here. Where is he? He's in the US. He says, I'm not going to live here until Lorato arrives here. He sits there. He's going to arrive and put terms himself. 1, 2, 3, 4. I don't expect to find this when I come back. And there will be a huge progress. That's the president who was hands-on. Hands-on. How does the president die of COVID? They realize we have a problem here. We need to finish this thing. I'm telling you, because the only working president dies of COVID. These lazy ones, they are staying. How does COVID miss Mnangagwa? You can't have that. So we want a president like that who goes and sit there. But even before you go as a president, already you have an intelligence of what's happening. Work out.